Kuchicha uri kuita hivi. 1 2 testing. Testa guitar yako kutaomba. Unonza andiko German. Star yangu rakuberekwa ndoitwa Godfrey Chirao. But I'm also known as Solution. Unaita nini? Ndinoimba. Unaimba msambo wakaita sei? I love to call it Bravo music. It's a mix of different genres. I don't really specify kuti reggae, rumba or what. To me music is just music. Bravo music. Bravo music. Awite. Imbo kwenya gitari ka uchimbo timbira ka freestyle. Original song yako. Nori men pagombo asindi chingoni murumbo andina chando bata ne maoku sere nindo hiziva msiroto asika siroto sinongo pura ungemepo nona osaza ne muriwo marinyika zimimbo tipaiwo na imishumba mira sango alizivaro Now ya, kuzosuma. Now ya, kuzosuma. Now ya, kuzosuma. Now ya, kuzosuma. Semu sipo changamire kunyara. Chama ukutemba hapa mke. Madire ikuzushoreza utsosa manyanga. Semu sipo changamire kunyara. Madire ikuzushoreza usoko mkanya. Vamakombe, umba makombe, we. Vamakombe, umba makombe, we. Kakaipa. Saka what inonzi Bravo? Bravo music. Akasonga kanonzi. Kanonzi Gombo. Kakarekodi wadari. Kakasati. Kachiruto rekodo. Akasati kapera. Kakurekodi pano palasiti. Ona sports. Kariko rekodwa ku Eternity kwa Magdi. Yes. Okay. Unogara upi? Kuruwa. Ni makoni mangani ekuzvara? Ndane turning 21 on the 3rd of November this year. Chiri mwana mdiki talent ichiripo. Chete kuti samanyanga wakurumidza. Samanyanga wakurumidza kuti siya apa ndofunga maiwirirana pa gitari apa. Bolinga mazoma shome kupesera. Mboti lecture nta. Unofana umusaino. Kufara uti wakataura zvirikushanda. Aiwa ndikutoona kuti pane potential the future is there. Tinotenda muchiona but ability without opportunity becomes a waste. Saka chatechimochemera nekukumbira opportunities. Tine zvatinogona izvozvo mukati pamukane kuita zvatinogona. Aiwa make a difference. Aiwa tichaona zvekuita atitika. Iribo. Thank you so much. Vajane ngoma yaira ngoma yabwinyambira simukadza nauzazarira kangoma kwedu mukurumbira handichazeza kuva ndateharira tasvika vajane ngoma yekwabhuzu Vajane ngoma kangairira Vajane ngoma yekwabhuzu Vajane ngoma kangairira Vajane ngoma yekwabhuzu Vajane ngoma muyeradziva Vajane ngoma yarira ngoma Vajane ngoma muyeradziva Vajane ngoma yarira ngoma Vajane moyo simudza dandi vainzwa ngoma vari kure kurovera pandinirize nyuchindure dondipa mukomba ndichadzoka shure kana yareruka mira kaikoko wada kuenda kupi futi
mani rungikai mani unonzani This is P.O. to the P.I.Y.O. alongside Solution. Wo unoimba manzi erudzivo Ndoimba manzi inonzi Afro Jam Fusion. watanga rini kuimba kwacho? Gore ra 2012. But from 2012 up to 2015 ndaita muzambo wezimdanso. Then later on ndakazoshift'a takuwa Afro Jam Fusion. Utori nemarekodzi iwo? Yeah, marekodzi aripo. Unoita mashows? Mashows apo neapo tunoita. Zvichitobhadhara? Haasha zvakazobhadhara ngoma. Nemakore mangani? Makore 25 ekuberekwa. Zita rako charo unonzani? Abve kusimba rashe P.O. Okay. Alright, since uri kumhanya kuda unorekodha, vanhu vanokubata sei paningi kana uchida kukubhuka kana kuita kana music newe? Phone number yangu is 771 126 102. Nzokorodza zvekare it's 0771 126 102. Ko solution phone number yako 07124 66 574. Munogona kuuya futi pamasocial media platforms angu that it's Solution GC. Yeah. maitabo